zima yako ndopi akumana makundinyadzisa YouTube iliwezi mambo mabhishu ndio wako ndopi woya totaura dzikonguva titorara tese musango nawo basa iwo achindi kubasa vari kubasa kwawo ndi titorara tese musango unosunurwa umwe anondirwadza 3 months ndisina mukadzi wangu murume uyu iwe pamusoro ndakabata mameseji anotaura kuti bhizi yake anoda nemukadzi wangu zima yako ndopi akumana makundinyadzisa YouTube iliwezi mambo mabhishu makundinyadzisa kana ini nawe jamani wainzwa nyari kutsanangurwa ichokwadi nyema message chokwadi message ichokwadi waitumirani nditumira mdiwa wangu ndio wako ndopi uyangari baba wana wangu ndi baba we wana wangu saka makarambana nuyu ne uyu akaendesa gupuro ku vabereki wangu aisa gupuro yes. Vabereki wako varimo varipo ngavavo vabereki vamusikana uyu yachiona gari vabhenja tete wakatodhiniwa kudhagarai kuvashure baba mkwasha wenyu ndopi pavanutivari apa mukwasha wenyu ndopi hamuna mkwasha hamunaye alright uyu mumuzero amumuzera ari ani mkwasha naizvozvi mkwasha wenyu gupuro akawisa gupuro munaro ipo burisai Ese nyapo, ese. Kupuro kaendesa mari naye mnyingine. pamusoro vedati handina mari yandakaendesa kana kutsanga kana vana handina mari yandakaendesa hapana mari yakaendesa handinoti kana roora mati muchiti hapana mari yakaendesa kana kuroora kana yegupuro yauri kutaura yegupuro handina mukadzi akugara kupi handina mari mukadzi ndaigara naye mukadzi uyu akanditiza pamba musi wa21 April tichinetsana nhau yevana gorino iri April ogore inoyi tichinetsana nenhau yevana vari kumusha vaigara vari vega grade 6 negrade 5 kunoku ndine 2 vataiva tinavo kunoku munaonanga nemukadzi ndine 4 vana vatinavo nemukadzi uyu akatiza akaenda kubasa asvika kubasa ikoko ndatevera after 3 days idzodzo basa kupi kwaScott ndatevera after 3 days idzodzo ndichitaura naye kuti mai mwana ngatidzokere kumba mai mwana akanditaura akanditi inini nemurungu wangu takawirirana zve3 months tichisenza ndakamufonera murume uyu ndakati ndauya notora mukadzi wangu akanditaurira ngwati ndopi akanditaura akanditi pedzerana iko ndikati zvakanaka hapana chakaita sei hapana chakaipa ndofunga ndakasumuka inini ndakaenda kumba kwahanzadzi mwana wababa vavo ava nditi nemukoma wavo mwana wababa vavo ava nditi ndakasvika ndakavataurira kuti ndo nyaya iripo ndaendera mukadzi wangu zvanzi azoshuwa akaya nepano achioneka kuti ndikuenda kupi ndikuenda kubasa nditi asi havana kwanisa kumubvunza kuti chii chamaneserana nechi
nemukadzi upi uyu. Ndikati aiwa ndo nyaya yakati ndikavatsanangudzira mafambiro akaita chi akaita nyaya dzacho dzese kusvika vazosvika kupi vazosvika kunoko. Zvakanzi alright tsano vairwara ndakataura ndakataura nemukoma wacho. Mukoma wacho akanditi inini musoro wangu unoita sei unorwadza. Saka nyaya iripo ndeyekuti imimi toda kuti imimi tiende nyaya dzenyu toda kuti tiende nadzo kwamukoma kwaPasco totaura nyaya dzipi idzi. Saka panguva dzataiva tiende ava vainditaura ndiri busy. Zvavainditaura ndiri busy nditika ava kubasa kwavo vanga vasikada kuti ndiite sei ndiende kubasa kwavo. Ndakafona foni havaidayira dzimwe nguva vaizouya ndatongodhinwa zvangu vouya totaura dzimwe nguva titorara tese musango navo kubasa ivo vachindi kubasa vari kubasa kwavo titorara tese musango. Ava vari kuti nditsanwa vari kuti ndaanzadzi yavo ava ndaanzadzi yavo through kwana amai vavo amai vemadzimai vangu naamai vavo vamwe chete vakabva mudumbu rimwe chete. Ava vakandiramba pachena. Saka ndikushamisika kuti gupuro ravari kutaura iri kuti ndakavapa gupuro inini ndakavapa gupuro ini ndichizikanwa kumba kwanzadzi yavo ava mwana wababa vavo nditi naamai guru kuti ndiri kuya pamba pavo ndichinetsa pamusoro pemukadzi wangu ndichiti yatienzanisi kuti inini ndizowana apa takuda tingodzikatakata kuti inini ndizowana mameseji aya kutaura kuti uyu andoda nemukadzi wangu vanga vatofonera naanzadzi yavo ekwaScott kunzi uyai kuno titaure nyaya dzenyu imimi nemurume wenyu. Saka ndakakuita time dzokubasa apa dzaita 9 o'clock apa nditenga basa na 10 ndati rega ndivachungure. Pakuvachungura ndipo pandakasanganzana navo vakatomiro nemumwe murume waimira nani zeti ndiye here kana kuti hasi ndiye. Ndipo pavakandiona pavatanga kuuya vachisafoni yavo mbegi ndipandakasvika manje ndikuti imimi chidzokerai kupi chidzokerai kukumba muri padhuze tozoita sei tozochita chitatu sezvamaita sezvanga muchitaura zvakanzi alright inini ndoda kutoenda kupi ndoda kuenda ikoko seanzadzi vandenzi aiwa tsano ndosvika ndichita sei ndichipedzerana nawo. Ndikapedzerana nawo ini ndovaudza kuti tsano because vaiziva kuti tarara pabasa tichigaya matombo ataita sei taigaya. Saka ndovaudza tsano kuti tadzikakuta time dzangu dzokuti ndiese ndidzokere kubasa nyaya yachiite sei. amai mune vana vangani navo Ndine 4. makarambana maane nguva yakadii marambana Iko zvino ndichitarisina nababa vavo kurambana kwatakaita patoni October November ndopandakasiyana nababa avo. makasiyana rini musi wa 21 April this year manje so after independence. iwe wese kuti October iwe Ndo zvandiri kuziva inini wakanye pamunoti kutongo kuripisa ai chokwadi namwana. sumudza maoko vese vanotoda kusumudza maoko hazvina kuipa tibvunzako ndinofanira kuda kubvunzwa ndepekuti naye uyai kufonera chiti mukadzi wangu ndikufamba sei akufonera saka iwo wakazoramba uri tekiteki nemukadzi wangu uyu asati andifonera ndadana naye uyu paakazondifonera ndakazomubvunza ndakati kweyoyo ane munhu andifonera ari kuti iwe munodanana ati muri muchiri nese zviri kufamba sei yakandudza kuti nini hadisitefi nemunhu uyoyo takarambana akati akabvisa kutori ndakatombotsamunonazvo ndikati ai munhu wakadziwa nhabese ndakatomboramba mameseji acho kana anawa mameseji wacho uyu akauya akatosenda mameseji ziwayo kuti kunyachiti aiyo murume uyoyika ari kupa kuda kungondifikisa kurambana ndikaita sei akarambana but ane nyaya yada kuda sei ada kundifikisa nayo iwewe iwewe usina kubudira we pachena kuti ayo zvauri kutaura zvese wakadii nomudzi we pafoni kuti ndakugara naye nari kutonditi hana munhu kubudira
ndakaona zvisina kukosha nekuti uyu angasati taura neni zvakanaka. Munhu angangoti kana akafona apa aibva atongotuka achisenda messages haana kana anyway of communication yakati orechama zviripo anga asingakomunikei zvakanaka ndiye angomutora namukadzi. Saka iwewe wakateerera zvinotaurwa nemukadzi uchitadza kuteerera zvinotaurwa kuti murume biya kwakutaura kuti munhu waugere naye iye mukadzi wangu nditori nevana naye vanozvikoshesa zvese izvo. Iwo uri mwana naye ro ndozvaApril naye ate tingangoparadza taimika baba mumuserimu ndimakurisa mari yekupuro kai ndimi akawana kupuro kumba kwenyu ndiani akawana kupuro kumba kumkwasha wenyu ndiani apindurai ndati akauya kuzoti handichada mwana wenyu gupuro iri ndiani mukoma wake tingati muzukuru ndiye akatumwa nouyu imi mukazoita sei? Chakaitika ndechekuti chakaitika ndechekuti uyu murume uyu wakauya achida kuramba namukadzi wangu anditi patati hazviite kuti iwe usvike pakusvika pakurambana inyaya inoda kwasabu ndofunga vanhu vakasumuka kana vasabu because nyaya idzi abradha ndofunga mukwasha wangu ndaimbo gadzirisa ndikumuudza sabu kana maminitsi nyaya saka zviro zvakazoita ndezvokuti vakaenda sabhuko bvawarambira zvikanzi inini handirambanisi vanhu uyu mukwasha wangu handambozopera ndamuona ndakazoti umwe musi ndiri kubasa vakauya nemotikari kumba kwangu ini vakanditsvaga kumba vakasvikira kune madzimai angu ubva wandishaya ubva wanditeera kubasa pandatoshedziwa nomwe murume zikanzi kuna vamwe vanhu vari kudai kune motikari yakamira kuti yakamira uko vasvika zikanzi tambosvika kumba mhena kuti nyaya iyi tingakwanise kuitaura sevanhu vandinoziva vese akangoti aiwa munokwanisa kuitaura nokuti pandaishanda pacho ndakasina nidze kuti ndikwanise kuenda mabva kupimi ndabva kutafuna utafuna mapiwa gupuro imimi gupuro iri seimimi makazogarira imimi musina kuzoenda naro kuhanzadzi dzavo hanzadzi yacho ndaida kuti pane mukwasha ati iwe mukwasha sangana pana amai zvataurwa natezvara vako kuti ukavateera kubasa ukadii ndizvo pamusoro yevedare panhau yavari kutaura ndinoti manyepo nokuti ini ndaifamba vakandiramba handaikwanisa kuva ndichidzoka ndichienda kwavari because vakanditi ini iwo hausatezora vangu nditi vakandiramba vakanditi ini handisatezora vako pamba vaikurambai uyu anga aripo here aripo andoziziva naiwe avo baba vairamba murume wako iwe uripo iyanzvadzi yako here yeropa iyi hanzvedzi yangu yekusanganisira kuna amai yangu ndiye akandichengeta. Amai vangu vakafa ndiri mudiki, uyu ndiye akandichengeta, ndiwo baba vangu vandinoziva. Baba vanonziva vari kutaura hanzvedzi yangu haana kana napweni kana chii chavanoziva pandiri, anoziva upenyu hwangu ndiye terera kuno muregere terera kuno uyo hanzvedzi yako youro mutupo chii mutupo wako chii ndiri wesa kowe mureo saka unono wamai unogara naka uri kuti ndiye hanzvadzi yako chaiyo chaiyo kana akanga ukafa nhasi ndiye anotemerwa uyu haatemerwa ko uri ndiye hanzvadzi yako chaiyo chaiyo sei inini pandinoti ihanzvedzi yangu mukukura kwangu inini ndinotongoona seiye ndiye baba vangu nokuti pazvese ndiye aindiritira ndiye aimira nei. Oraisisi ndarega nditi nyaya ndikuinzwa uyu ndiye akakuchengeta uyu akazoenda kune hanzvadzi dzako zvinoera wesa izvozvo andisingazozivo hangu inini hanzvadzi dzako kuti azive hanzvadzi dzako akaziva sei kuti adzizive hanzvadzi dzangu hanzvadzi dzangu kuti adzizive hanzvadzi dzangu isusu tinotowirirana tese nehanzvadzi dzangu dzaakutaura idzodzo naava vese tinotongoita sefamily unoziva kuti chifambi chinonakisa
chinopota confusika. Kune vamwe vanhu vanodo kutsigira nokuti uri mwana wamai yake. Chifambi izvo zvachinoita. Papa hausi kuona kuti uri kuvhiringidzika. Handiri kuona kuti uri kuvhiringidzika. Uyai muswe tsvatsveti. Akaita nyaya ndiani? Ende anosevha masamoni hanzvadzi dzake dzaari kutaura dzipamakuya. Toti vataure language yavo vapikisane vega vabve vasingawirirani vanhu. Kana uyu achitaura chokwadi uyu akabudisa sherema mwende rake remuhuma never know toti zibude kasi chikomba ichi iwewe nemukoma wako ndaida kubvunza kuti asati asumuka wakaitei pavana 4? Ya, pamusoro yevedare. Takupa mukana taurawo. Pamusoro yevedare. Nauyo ina hapana chandakaita. Sumuka zvakuyo. Ayo, papera zvoda kuti nditaure. Pamusoro penhau yevana 4 vangu. Pane maqueries aripo pakati penhau yandataura. Mwana uyu pokutanga ndichimutora inini. Anoziziva ambuya vaifambira nyaya idzi vaiti baba wake ndio kumalawi. Taenda kunosungira kwamaningiri kwamagobo varipa vatati ambuya vokuningirini vakatama yake moterera iwe zvaura kutaura ndozvinzwa panhasi andozvinzwa iwe makwirisi vakandibisa dare kundibvise pfuma iwe chimoterera cheketa mazuva ako achasvika nguva yekuti tinoada izvo chimboenda nawo vakuudza kuti oright chisumuka nemazuva ako ainga wazvinzwa achengeti chazashandisa toda vanhu vatataura vachiti zvimwe zvezvo vauda kusumudza izvo siyanazvo adhara inini mabatwa nemhosvo muri chikombo for now munosunungurwa umwe anondirwadza 3 months ndisina mukadzi wangu murume uyu iwe nyarara iwe wanobatsirwa wakuita simba nekuti pane vanhu tokusiya waro wawapa saka unozotaura next zuva 30 anzwa endai kumba iwe shamari iwewe ukaramba uchirana nemunhu uri mumhosva chimbomira nyaya ipere endai kumba atidi kurwa murodhi ukarwa murodhi tora shereni nake matora mamba aindako ndo proof yedu